Nyamkachi Mishik Diwe Tandalala Justin Kudzanai Diwe Changamire Nyari Bambere Penyu Nyaya Ndekuti Zaranoda Fuma Natu ne US 3,500 Yanembo Coach Superman Justin Tandalala. Right. Alright, is our Harpere Monoi Ngawe. Karapaka Pop, ready book. Yes, really. Alright. Mishek Taratins, Guru. Pamusoro mambo. Shet of water will be papa. Na yangu yakamira yakadai. Ndine mukwasha wangu andinaye. Inandizi wandinaye. Maranguya kunobvisa tsvakirai kuno kwazvapera zvakadaro. Ini isati zvara ndakanyarara hangu ndokugara nemwana wangu zvakapfuure makore mairi. Mushure meizvozvo mukwasha ndofunga akaona kuti sadza raari kubikirwa nemwana wangu ringave shoma, ndokuita njere dzokuti atsvage izvi zvavinoda kuti ndichisupirwawo twangu ndonyaya. Achiri wese? Kwete pari zvino ndinaye mwana atori kumba kwangu. Wagara sekunguva yakadini? Wakatanga kugara kwana unonzi Sarah? Clarice. Makagara kwana Justin makore mangani? Tatanga September 2021. 2021. Mune mwana? Mangani? 1. Iwe uchiuda murume wako here? Right. Iyo ati zvara ndikudawo twangu. Makamataurana here roora racho? Hatina kunge tataurirana nekuti haana kuzombooneka. Saka pamatinoda chii? Java aripindure. Wataura here? Wataura mombe nhatu, mbudzi nhatu ne US 3,500. Right. And on this as well, I'm sorry. Makasinza izwi ngoma Justin. Zvatara baba ndazvizi. Mukadzi uchirumuda here? Mukadzi ndichirumuda. Ko vakatiza wamutera here? Ndandikutoronga zvoda kumutera. Asi anditi handingangoiti kuna baba ndisina chandakabata. Baba wauda mbudzi nhatu ne3,000. Saka unoti chii? Ya ipapo ndikupanzwisisa. Toda kumbira kuti ndinunganidze madhora zacho. Ndo wakashidza. Mombe yedare i350, mbudzi yedare i40. Zvichireva kuti in terms yemari 3 mombe times 350 inoita 1,050. Mbudzi 120. Uchiisa in monetary value yese 1,050 plus 120 plus 3,500. Chaona chekuti ukabva panapa unondoti tezvara uyai mutore mombe ndakana chii? Izvozvo handina chinhu, ndandikutotanga kutoa kamusha. Haana mombe? Mbudzi dziripo? Wait.
saka ane chii tanga tirikutotanga upo timise musha tichitsvaka Iwe baba ndo wakakutora here kumurume kana kuti iwe ndo murume ndiye akakudzingira? murume ndiainditsanga Ko zvaruti anokuda wani? angazotanga kumbira regerero ndamutanga iwe ukamupinda uchiti chii toriregere ndakamuti kana uchinzi ndamutera saka iye ati ndiri munzira kutera saka akatera munodzoka ane umwe mukadzi anogara pamba penyu ipapo ane mwana ari mukadzi asati maiziwana rine mukadzi ukari saka iwaona basanga zvinokodzoka ako aripo mukadzi ndimainini futi agara ari mainini mudiki kure ndime kutanga ndime wose zvinoita nezvo Right. Takuenda pamari apo. Ndine chichemo nomwana haana chaanoziva achinditsanangurira nhoroondo yemadzingirwo yakaitwa kana mukwazha ake akateera achiita aruda mwana wangu aine mudzimai iyi. Nokuti chinonyanya kundirwadza ndechekuti mumba memwana wangu ndomurutobika mukadzi upi iye achitoshandisa mapoto emwana wangu nezvese zvemwana wangu. Ko ndikarara ndawana dambudziko randiri kupanzwa nemukwasha. Handiti kana uchiunza mukadzi wako wechipiri unomupawo mumusha wake. Saka iwewo kana uchiunza mukadzi mumba make uyu unoda kuti aite sei? Iye zvinototi bvisa pfuma uri kuda kuti hauna. Hauna wabereki? Kuna maijeti. Vari muno? Vatoriko kuno. Vari kupimewa? Wamboenda kurwere kwarara. Vane mombe? Vatori nacho. Right, taakukutemerayo. Handi unosenza? Handisenzi. Right. Motemera sei wadare? unorarama sei uri mafoja Ndikungoti tumatiswa. Uchienda kundosenza. Anobvisa zviwi tombomuti obvisa mbudzi 3 neyo nemombe 3 tombogumira ipapo zvemunhu kuti asiri kushanda then wozotaurira nazvo mberi handiti tomboona kuti izvi azvibvisa mombe 3 nembudzi 3 tomupa nguva yakadii. Mambo danga akati gore kazhinji vazhinji nedare unopiwa ma 3 months imwe chete kuzobvisazvo saka usaiziwa kuna mambo kuti wachadi Tomuti the first 3 months anofanira kuendesa mbudzi 3 idzo handiti August, September, October. 6 months oendesa mombe kana kuti 350 ma 6 months 6 months 6 months kumbira hamambo kuti sekutaura kwaita vari kudanana vanhu vanenge vari kugara weyari kwake weyari kwake pari zvino uyu ane kicheni yake yakauka kama uyu mukadzi wechipiri unomendesa kupi kuti umuwakire kicheni yake nekuti haangaendi mukicheni yemunhu Ndakuenda ku. anoenda kupi Ndambomuinza mabasa. nekuti uyu anofanira kudzoka ende kana wakumuunza nekuti chitadzo ichocho kuti uti mukicheni yake yakawaka mamidziyo yake yakawaka unotofanira kuzoripira mudzimai wako kutadza kwawakaita munozondoripisana but chitadzo ichocho kuti mumba meumwe mukadzi wakuendesa umwe mukadzi iye waakumudzinga chitadzo ichocho right tezvara
mungwacho anyuyo makasenzesa mari yekuti auye kudada tanga takabvisa 60 patabvisa 10 nhasi yokaita 70 then isusu wokufamba patatichiita kana muchitofambira kuti muwake imba hatichaitiri kuti mwega $70 nembudzi 3 iyo $70 unoibvisa rini ipapo ndikataura mazuva aiwa ukataura mazita zuva ndo atinomaka nawo undosenza uchiziva kuti une chikwereti kwate zvaro nekuti nini mawanira nditotoita basa nditotoitawo zvekutofonirwa apo neapo saka ndikuti ndikataura mazuva ndinganyepi basa raakude kutondotsvaga ini hatiamirire kufonerwa wakutondotsvaga basa nekuti munga watiri kukupa uyu munga wekuti tichauya taakundotora zvinhu nekumba kwamai wako handi saka wakutondotsvaga saka kupera kwemwedzi unovapa $70 yako wakutondotsvaga nekuti une mhosva then kupera kwe3 months waakundopa mbudzi 3 muna October every 6 months May 2024 December 2024 ndokupedzisira muna June 2025 ungasatowana basa unofonерwa bedzi kana asina kubvisa $70 moya kudare dare roenda kundotora zvinhu zvinongwa kwamai wake tamira mati $70 kupera kwemwedzi unoyo unovapera takupera muna August 70 then October 31 unoona kuti waendesa mbudzi toona kuti right chisimuka imwene monyora asina kubvisa $70 kupera kwemwedzi muhama tondotora mari idzodzo nezvese zvataura kuna mai wako kupera kwaAugust ari makaona mutemo uri kupasiswa uyu nehurumende wekuti vabereki vanofanira kunge vachirekurwa kukanganiswa kunoitwa nevana wavo hamusati maunzwa mutemo iyoyo ndo chivanhu chedu nekuti takati kukwara matare vanhu vachitaura kuti handina mwana chichi zvaunzi mubereki unofanira kuti uone kuti mwana wako wakatoiswa kana pagroup pedu kana ivo vanotora hanu makaunzwa mutemo iwo kuti uri kutopasiswa mutemo iwo ende mutemo unodi unoita kuti vanhu nekuti vanhu vakanga vakuita fanika mhuka mwana achikanganisa achidi mubereki achingoti apfuura 18 saka hurumende takaramba tichikomplaina madzimambo kuti hazvibatsiri mutemo iwoyo ngaazvidzoka saka chidoona kuti wana haukanganisi nekuti ezvinezvi mutemo iwoyo wako musimu iyo kana uchindotora haungototori maoko bedzi unotoenda uchindokumbira kunana tete nanamatezvara wako kuti ndakuda kuti mudzimai adzoke kumusha okay